Kana muchinge mashanya kudzimba dzevanhu, munakurumidza kudzokera kudzimba dzenyu. Munhu ufarira kugara kumba kwako, usafarira kungofamba mudzimba dzevanhu. Mazivano vanhu vakaomegwa sekuomegwa kwakaitawo iwewe. Saka zvokuti unoenda kumba kwemunhu uchinogara vhiki uriko, vanhu vanenge vasina kuisa pabhajeti. Mazivano usavi chaiwo, nyama chaiyo chaiyo ikatengwa inoiswa, inochekwa yoiswa muzviplastiki. Takaverengana mumba, kana mumba medu tiri 4 toisa 2 toita mapisi enyama 8 muplastiki. Zvino kana mukashanya, ukazoshanya iwe ukauya ukagara 1 wiki pano, watondisa off budget, nokuti zvinhu zvakaoma zvazvo kubhajeta chete. Takungobhajeta zvinhu zvose handiti unoona. Saka kuti ndizonge ndichitora mapisi enyama 2 ine ndichiziva kuti mapisi angu, nyama paketi angu enyama ari mufiriji ndakaita 20 packets. Iwo wakuuya wakugara vhiki paya, ndakutoziva kuti pa 20 packets ndakutobvisa mapakets 10, haachasvitsi 20 days, ndakuita 10 days. Ndokuda kuti wakagara rimwe vhiki uripo. Saka kana uchinge washanya kumba kwavanhu, kurumidza kuti oneka uchadiwa, oneka uchanziko zvafamba seko kuti mukurumidze kuenda. Nyatsa dzapera paya, makuhwa asati apera paya, iwo bva kurumidza kuoneka. Nhai kavadikani kuti ukurumidze kufamba, ndokuti mangwana paunodzoka unotambirwa futi zvakanaka. Hanti mazviona, nokuti unenge uchizikanwa kuti haugarisi. Ukaona washanya vhiki, pamba pakutanga kuitika masaramusi ekuti mumwe musi unomuka makuseni woti mamuka sei, havachakupinduri zvakanaka, vakuita kunge vakaisa muromo mumhino, woziva kuti wagarisa pamba pevanhu. Ado emamudzi atochinjaya, pamba pava pauchadiwi, wona kuti waoneka wafamba-famba. 2, ukaona wakuisigwa musi wakambosvika first 1 day kana 2 days wakanga uchisigwa nyama 3 muplate, wakuisigwa nyama yamwe chete, uzive kuti wagarisa pamba apa, famba hauchadiwi. Ukaona waimbobvunzwa kuti tokubikirai here lunch, handiti tokupai drink here, apa hauchabvunzwi, wakungogara lunch hapachina, uzive kuti wagarisa hapachadiwi. Ukuona vakungopinda mumba maunorara vachingogwedebudza, kana kuti wakarara iwe kuseni vachiimba vachiita noizi vachigwedebudza, uzive kuti wagarisa pamba ipapo hauchadiwi, chibva watongofamba. Ukaona mwana wouya pamberi pako achikwira pamusoro pemasofa, achikwira pamberi pako achitsika achiita sei, uzive kuti dzimwe nguva zvinogona kuitika kuti unenge watogarisa pamba ipapo hauchatodiwi. Mwana anenge atohwa, vabereki vachitaura kuti kwavanoenda riina apa, uye kuzoita maaction kuti uwane kufamba. Ukaona paukanga wasvika dringi ranga richimborimo mufiriji apa, chigubhu chemaziwo 2 liters, dhei rechi3 uchiripo, chigubhu chai chabviswa pachanga chiri chaiswa pamwe panhu, uzive kuti chigubhu chavigwa, hauchadiwi, wakunzi famba. Handi masvinzwa. Ukaona wanga uchimbonzi munogona kungobika henyu pasitofu apa, wakunzwa kunzi aiwa panapa tinobika nechaimutebhu, kana kuti saka muri kusara makagara pano here, isu tiri ambobuda mosara here pano, uzive kuti uri kuudzwa kabisira kuti pano zvemagarisa chionai kuinda. Kana muchinge mashanya vadikanwi, kurumidzai kudzokera kudzimba dzenyu. Vanhu havasi kuda mutoro zvekudaro masivano. Zvakare imi vashanyi, kana muchishanya fambai nemadzenzi ebhasi dzokudzokera. Zvokufamba musina kana mari yebhasi twa hendo unopuwa mberi, unopuwa nani nokuti zvinhu zvakaomera munhu wese. Munhu anenge asitorinawo mari, zvinhu zvavo zvekubhajeta vedu wemufunge. Munhu wese anenge akabhajeta kubva kugrosari chaiko, kubva kumari yake yebhasi, ingave fuel, akatobhajeta fuel yake kuti fuel iyi ichandisvitsa panopera mwedzi. Iwo puchu wosvika, kwanza handina mari yekudzokera, wanga wamboda mwanani. Manga maita meeting yekuti huyai here titaurirane, kana kuti huyai kuno mutichanyire tigare tose. Vadikani, kana muchinge mashanya, zivai kuti ukashanya, chindozonasa kuti kana uchinge washanya kusenika, kana zvaitogona chiswera zuva uripo, zuva ronodoka paya, wooneka, wodzokera kumba kwako, uchiri kudiwa. Handiti maona, uchiri kudiwa. Imiwo vanoshanyigwa, handiti, kana munhu achinge ashanya, akauya asina kupa appointment, uchiona kuti zvinhu zvakaomerwa, pane kuisa muromo mumhino nekuisa fundumwa, handiti zviri nani kuudza munhu chokwadi kuti mahwiro amaita aya munozoti hatisina kuzviexpecta, bhajeti yedu yanga isina kumira, chokwadi chitori nani achiputsa ukama.
pane kuti mutange kuita maactions ekuti munhu anoshaya kuti zviri kufamba sei. Imiwo kana matanga kuitirwa maactions vanenge vashanya, read between the lines kuti maactions akuitwa pano, maactions ekuti tichirova pasi tichiinda. Unoona munhu achitakura bhegi rake kuti kwai ndichamboenda kunogara kumba kwaNhingi, ndoda kunoita vhiki ndiriko. Kwakuwo uri kutiza, uri kubva kumba kuchitiza kunogara kwavhiki kuno kuti iwewo chikafu chokuti munhu akauya akakupa akakushanyira vhiki rese umupe kana 2 weeks umupe hauna, wakuda kunoshanya kwaNhingi. Saka iye chikafu chokuti azokupawo panoitawo vhiki rose anochiwana kupi. Zvimwe zvongoda kuti tishandise oblamedlungata oro oblangata meblingata oro medula oblamgata ameno. Chirungu chacho chinonzi kudii handiti maona. Kana washanya kumba kwomunhu please kuoneka uchadiwa, regai kunyanya kugarisa padzimba dzevanhu nokuti zvinhu zvose zvakangobhajetwa. Even sipo nechitoziva kuti sipo yangu yekugeza inopera pakati. Kugeza chako nechidogeza ka1 pazuva, iwe woda kuuya uchigeza 3 pazuva. Sipo yacho inokurumidza kupera. Ndenge ndakabhajeta kuti sipo yangu yekugeza 1 inopera kupera kwemwedzi, inosvikirana. Mafuta angu, chibhodhoro changu chamafuta ichi ndikachishandisa ndakadai ndotoziva chinopererawo panopererawo mwedzi. Handitiona iwe wozouya wakuda kuti ndibike kuseni, masikati nemanheru, ini pamwe ndozvibikira zvangu ruviri pazuva. Saka kana tashanya ngatikurumidzei kuoneka, tidzokere tichiri kudiwa kuitira kuchengetedza ukama nekudzoka mangwana. Vamwe vagona kukuudza asi vanenge vatodhiniwa newe nokuti zvinhu zvakaoma handikani. Handitika ndangoti tionesanei papapa.